vana veZimbabwe vana va president advocate Nelson Chamisa tiri muno maGutu machiwara ndoma tiri izvozvi andika ndafamba kubva kuguruve nemukuru wangu province ndovanoitwa vagondongwa ndovakabata province yemashonari central havarasike gwara vanofamba negwara rapresident advocate Nelson Chamisa so ndova tiri kuteera gwara ravo ndovari kusimbisa vanhu mumashonari central so ndokutendai vagondongwa rambai makadaro basa rababa achamisa mutembedzano atisvike Kenan zvauda kushinga nekubatana ripuno nhasi tine memorial service yababa vapresident vedu munin'ina wababa vapresident ai ndibaba vakare nai saka nyaya iripo ndeye kuti izvo hatichavanza yatori rhari yakare yekuonesana because tine chidokwadokwa chekuti tionane vana vapresident Chamisa tionesane kuti toenda kupi nekwatabva tichionesana zvakatadzika nezvatinofanira kuita so ndirango kutendai vagondongwa from Mashonari Central kusvika kuno kumasvingo province ndinokuda kungotendwa plus vauya netimu yavo vakazaza bhazi ravo handiti zvida kutendwa thank you very much vana vezimbabwe ngatirambe takabatana nekushinga kuti zvinhu zvedu zviende chandinokuda kungokurudzirai vana veru muzimbabwe ngatirambe takabatira pana president advocate Nelson Chamisa kusvika zvanaka. One of Nelson Chamisa's teen champion, vanozikanwa vachiita zvinhu zvakasiyana siyana when it comes kumusangano weopposition, vanova ivo mamadzi baba veshanduko, vatamuona vachitaura parali, yangatova rali actually, but yakange iri memorial service of Nelson Chamisa's younger brother, apo pavakange vakaungana vachiita zvakasiyana siyana ipapo, whereby takazoona advocate Nelson Chamisa vachirayira vanhu zvakasiyana siyana, asi advocate Nelson Chamisa vakangosiya pakuti isusu tine gwara ratinaro uye hatimhanyiswi neavo vari kuti tanonoka. Zvakare pa this video ramadzibaba veshanduko vari kutaura ivo vachiti isusu sevana vanotungamirwa naadvocate Nelson Chamisa tarisa ikuwanda kwakaita vanhu pa this memorial service, it means kuti we are in solidarity with him. Zvakare isusu ngatisaita izvinhu zvedu tichimhanya uye ngatisatevera nyoka dziri kutengwa dzichibuda. Inguva chete asi zvinhu zvichasvika pakugadzikana. Hanzi zvinhu zvatiri kuita naadvocate Nelson Chamisa hazvidi kumirira ivo chete asi kuti ivo vatungamiri pamberi is the best. Hanzi mazano marayirano hazvidi kuti tingotarisira chete kuti advocate Nelson Chamisa ndivo vachaunza rusununguko. Vachaunza rusununguko but zvinhu zvacho hatichipanana maideas uye tichibatirana pamwe. Pane nyoka dziri kubuda zvinosanganisira iwo kuti aiwaka pakabuda kana pakaparadzwa battle resistance quality for change nean imposter anonzi iye Sengezo Shabangu. Saka unoona kuti vanhu vakawanda vamwe vakasara vari muparliament asina nhasi vatiri kungoti we are in solidarity with Nelson Chamisa and yet vakawanda vari kuti aiwaka vakasara for their own pockets, not for the will of the people. When vazhinji vari kuti aiwaka vari kushandisa zita advocate Nelson Chamisa in parliament kuda kugeina fame. Zvekare vanga vachiti vanhu ivavo ndidzo dzatova nyoka. Zvakare tinoda kuchenjerera vanhu vachange vachizvitindiva naadvocate Nelson Chamisa. As for now, patiri kutanga this new party iyo ine regalia reblack. As for now, ndofunga tisati tinozokuti mazoba veshanduko vanowanikwa wereva pane chiitiko chine chekuita naadvocate Nelson Chamisa, but vazhinji vanotaura ivo mashoko akasiyana siyana. But tinoona kuti murume uyu haasiri kudzokera shure, murume uyu haasiri kuhesitata pane zvese zvaanenge achiita, sezvo achimira naadvocate Nelson Chamisa zvakanyanya vachiti aiwaka isusu tichashinga tichadzama. Sasa takaona vachitaura ivo kuti nini all the way from Guruve vakaenda kwaGutu Chiwara uko kwakange kune memorial service yaadvocate Nelson Chamisa iyo yanoda kuti muzvinzwire omega uye zvakaitika ikoko uye mazibaba vashanduko vachitaura muzvinzwa zvamunofunga mucomment section. Asi kana your first name got to be here, feel free to subscribe on this channel for more information, for more updates. Till next time, it's bye. Vana veZimbabwe vana vapresident advocate Nelson Chamisa tiri muno maGutu machiwara ndoma tiri izvozvi andika ndafamba kubva kuGuruve nemukuru wangu province ndovanoitwa vagondongwa ndovakabata province yemashonari central havarasike gwara vanofamba negwara rapresident advocate Nelson Chamisa so ndova tiri kuteera gwara ravo ndovari kusimbisa vanhu mumashonari central so ndokutendai vagondongwa rambai makadaro basa rababa achamisa mutembedzano atisvike Kenan zvauda kushinga nekubatana kuti tikunde hondo yacho nai thank you very much vana veZimbabwe tiri kuno nhasi tine memorial service yababa vapresident vedu
munini na wababa wa president nadi ndi baba vakari nai saka nyaya iripo ndiye kuti izvo hatichavanza yatori rari yakare yekuonesana bose tine chidokwa dokwa chekuti tione vana va president Chamisa tionesane kuti toenda kupi nekwatabva tichionesana zvakatadzika nezvatinofanira kuita so ndirango kuti ende vagondonga ya vhumuti we vhuma shonari central kusvika kuno kumashingo province ndinokuda kutendwa plus vauya ne team yavo vakazaza bhazi ravo handiti zvida kutendwa thank you very much vana veZimbabwe ngatirambe takabatana nekushinga kuti zvinhu zvedu zviende chandinokuda kukurudzira vana veru muZimbabwe ngatirambe takabatira pana president advocate Nelson Chamisa kusvika zvanaka vanotengwa siyai nyoka dzibude dzienda dzina basa vanokanganisa chinhu chedu ndatenda I want it.